Muzukuru Museyamwa, tisheedzerewo kambuya wako pazha. Hongu sekuru. Eh, Mamoyo, chiudzaika waMukumbudzi kuti ndazobvumidza jinda kuenda kumakomo. Ewoika vaMukumbudzi zvatiri kuudzwa nababa izvi. Hongu ipfungwa yakanaka asi ndinoona vaMamvee sembwende ini. Aiwazve Mukumbudzi, chiregedzai achiratidzawo urume hwake ipapo. Kana zvakadaro hazvina kushata, tinobvumirana nemi. Tichiri takangoungana kudai vaMukumbudzi, madibva mangosvitsa nyaya yangu iya kuna baba. Iwe chimbomira nyaya yako, tichazoitaura. Aiwazve Mukumbudzi, zvakanaka kuti mwana ataure zviri kumunetsa mumwoyo make. Nyaya iyoyo ngaiparurwe. Vachitaura nyaya yako. Aiwaka amai, chingovasvitsai izvi. Mukumbudzi, ini handingave chikomo chisina ukwiri. Taurai nyaya yenyu makasununguka. Mwana ari kuti haasi kuda murume wamakamupa. Ndonyaya yaari kubviroimba pano. Hongu. Aiwazve Mamoyo, inini ndinoshanduka pakuvata. Ini zvandakataura ndizvozvo. Chisiya ndinorare. Amai, vateverei munovaudza kuti kana neni handishanduki pakutaura kwangu ini. Iwe, usandiona seshamwari yako. Ndingatotevera kunovata. Ndakazviona ini kuti imi nababa mune rimwe imi. Nyaya iyi yakarukwa kare asi kungoti chete yairukirwa muchivande. Kunyange ukatutuma sederere kana kutsvedza sezerere uchatongoroorwa. Ndokukura kwacho mwanangu. Chiregai ndingotarira ini handichina akawanda. Sezvondiremera upenyu serwizi ndoyeredzwa mubatsiri uri pirima rondiputsira ndipe simba rekukurira iwe mudzimu unoyera nditarire aiwa sango iri sango ira ridindirine iwe mudzimu unoyera nditarire aiwa sango iri sango ira ridindirine haridindirine. Iwe mwanera, shamwari yako unombotamba naye ari kupi? Chiro pamakasvika pepe anga achangoenda. Iwe mwanera, chinokutasaiwo kuti umboenda unotamba naye chimbori chii chaicho? Handiende ikoko, mai vake vaine pamuromo. Ah, iwe mwanera, pamuromo papi wakaonewo pamai vavo? Mbonditaurira kamwe chete. Vanenge vachingopopota popota zvisina neshungu. Iyezve vanonyima zvekudya. Ah, iwe unokwata kewo? Ah, kwete handikwate. Ukaona uchidya kumuzinda usiri wenyu ndokunonzi kukwata ikoko. Ivo pano panombobikweko. Tiri kukanjarika kanjarika wee ndonokubeka nhamba yasadza pachoto. Amai, izvozvo zvokunonoka kubika tinoti vana vazonokwata. Zvino kana mwana akadero akajera kukwata muchimana anoisirwa muchetura. Ah, ndiani akati zonda wamunda muno andoni ngate pano ngamubekere mutombo kuti afeni. Ipapo hazvizikana, ndipe ngotamba wakachenjera. Hapasi potse panoda kunzi takambozvitaura. Ndazvizwa samanyanga chemaitange kubika. Iyoro idama chairo. Izvezvi mudumbu mangu hamuchagoni, nyoka dzemudumbu mangu dzikuita kurumana rumana chaizvo. Kasikai mabika. Ah, Chizi, une nyoka mudumbu. Hongu, ndine nyoka mudumbu. Kana iwe unadzo nyoka mudumbu, chero mai vako ane nyoka mudumbu, munhu wose pasi pezuva anadzo nyoka mudumbu. Dzatinobudisa chanza musango ndidzo nyoka here? Ah, iwe kwete idzodzo. Kwemupedza kubika. Zvakanaka, ndinopedza zvino pano. Kana zvakadero zvakanaka. Ini chirega ndiende timonodzingisa chimwe chikomana. Kachinge tapedza kuchidzingisa ndodzoka, ndobva ndadya, ndodzoka nenguva isipi. Iko kudzingiswa kwacho kudii? Ah, iwe mweneyo, amai, indakuinda. Ah, zuva Zuva ranhasi unenge waita munyama. Uni ndinadzo ini, asi ukati rimwe zuva aiwa toenda. Ii, asikana, moda kuti ndifambe ndoga here? Bodo, kungoti ndinadzo asikana. Uye baba vekwangu havasati vasvika pamuzinda. Kuti ndibude vasati vasvika hazvigoni. Chingovaudza chokwadi kuti baba vakati musafambe nawo. Ndizvo here? Baba vekwenyu vakati ndisafamba nemi. Hongu, vakagoti kudi imi muripo. Asikana, zvevana zvinotedzerwa here? Manyepa kutaurwa oga oga ipapa. Kuangagoti kudi? Heya, bva zvakanaka kana angori mashoko emwana. Haasi mashoko angu, ndizvo zvinogara zvichitaurwa pano. Kana makachenjera, ibvai pano baba vangu vasati vasvika. Musanditsunya, ndisiye nditaure. Ko imi munogomutsunyirei? Murege izvi, ataure mashoko ake chaiwo. Ah, ndezvevana, zvimwe kuda izhara iyi. Chiregai ndikubuditse ndodzoka ndichimubikira. Handina zhara ini, ndichangobva kudya. Mai vangu ah, vanoti muri mukadzi wechikwambo. Ini kuita mukadzi wechikwambo? Kwazvo. Ha, chiregai ndibve pano zvangu. Aikaka, vasikana, chiregai kakuita hasha nemashoko asina basa. Mwana uyu hapana chaanoziva, ipwere. Ini hangu handina zvandinoziva, asi zvechikwambo ndakazvinzwawo. Chibvai pano, baba vangu vasati vasvika, ndoyambiro yekupedzisira ndinokupai. Ndinokutenda neyambiro yako chisikana. Ini ndava kubva pano. Kwete, vasikana, hamungaendi musina chamakabata. Chirega ndikutsvakire zvinyimo, uende wakabatawo. Chiregai zvenyu nenyimo dzenyu. Ndinazvo zvandakabata. Masoko echisikana ichi ndamabatisisa. Ya, pakanaka. Regai ndikuperekedzei. Bodo, chiregai ndiende ndoga. Eyezve, ipapo wavagona. Vanoda kugarira chikafu pano. Pavanouya kepiri ndovati kudii? Ha, kuti vanodzokere vava. Asi vakadzoka, aiwa, usashushikane. Ndokupa zvokutaura. Zvakanaka hazvo, baba vabva vasvika. Ah, vatodzoka. Chirega tigadze hare, vangapopota pano. Maswera sei pa? Tisikewo maizvozve. Maswera sei shewe? Swera maswerawo. Maswera sei baba? Yesikani chimandira changu. Togadza hari here nhai shewe? Zvakanaka. Asi kana mimi musati masika moto, tozodzoka todya tabva kurwizi uku. Moda kunodiko kuiko kurwizi kwacho? Maisvozve, kungoti paita mwana dai ndakuudzai zvizere, paita chikomana chabva zera. Mai mwana, tikubva kunorodza rinopinza. Pamwe iko zvino ka chisakatimirira kana kuti atori mudzira kuuya kuno. Pakanakai, asi kuti mubude musina chamaravira hazvigone. Ndokwanisa kukunokererai nzungu mukati mofamba muchimenya. Vafeso vangada nzungwera vakaguta. Iwe chisikane ndokurova. Izvokwadi ndakaguta hangu. Kwete vafeso, hazvidanzwo. Ndongokupai mugonobika kumberi. Adzimai, feso here isanotoda dzakatobikwa. Nekuti iye zvekubika haazvikwanisi. Ndizvo here nhai vafeso? Ndizvo, ini ndingagoti kudii zvirizvo zvavareva. Heya, kana maramba handipokane nemi. Zvakanakai. Maisvozve, isu kuno tanga tafambira kudya. Asi zvamati hamusati mabika, tozodzoka nekuno takubva kurwizi. Ah, iwe feso, unenge uchadzokere nekuno. Ini pano handina chisikana chati kureka. Zviri nani umhanyire chisikana chako chikuseri kwamakomoko. Nekuti pano handidi kukuona. Naizvozve, ungabva wandidaro, uri sahwira wangu mukuru uyu. Ungabva wandidzinga sembwa nekuda kwezvekudya. Feso, ndingakudaro here ini? Inde usingadi kutambwa newewo. Adzimai, zvirega tikande nani, kuchiri kwakachena. Saka mazoti nekudya nhai baba? Aiwa, todzoka tozviona izvi. Kutamba kwakadai kunoda kuguru. Svozve, handi. Mufambe zvakanaka. Zvakanaka wakomana, takasira kuonana pano. Hatina nguva yekutambisa. Katikanyina. Iwe chikomana, unoreva ini here? Iwe, pane chimwe chisikana here pano? Kana kuti mashoko ekuti ndiswedere pedo nditaure zvinotapira. Zvinotapira? Zvinotapira sezvipi? Seuchi kana kuti ndoti sewegonera, asi wose ungori uchi. Zvino nhaiwe, wandimisira pano kuti utaure zveuchi here? Nekuti kana iri nyaya yeuchi, ina haundinakire kana padiki pose. Ah, ini ndichiri panyaya yangu iya. Ko iwe wakazoti kudii? Wakanditi pandichadzoka kubva kuhondo, uchandipa mhinduro yangu. Chirindiro, aya ndomasviro emakayo aya nemutondo. Iwe makayo acho anomboshandei? Zvidhirobho, kusunga huni nehlava yako chaiyo chaiyo ndoyandotogadzira panguva ino. Ko munondigadzira hlava ndadii? Matauriro aunoita namaiguru wako pano ka handimafariri. Ndakupinza mugwara chaimo chaimo nehlava yandiri kugadzira. Ehoni, ndozora kuti mapedza ndopinda mugwara here? Ah, iwe Chirindiro, chirega ndichiipedza izvezvi, ndichikupinza mugwara izvezvi. Ndagara ndiri mugwara, ndiri kupinzwa mugwara. Chikomana, zvinhu zvaunotaura nezera rauri ndozvinondiratidza kuti hausi mugwara. Ipapo uri tondipindura ndichibwereketa newe. Uri mwana akaita sei kwewe? Ndati ndirambe ndakanyarara here? Kana ndichitaura newe, uvhare romo rako iri rinenge kuwe. Waida kuti ndibvume munhu ari kuenda kuhondo iyeni. Ko dai wakanofira ikoko. Waida kuti titange rudo ndiri chirisikana nekusvika kwandakaita uku. Izvezvi ndavapa, chindibvuma titange musha wedu, toita vana vedu 10 kana 12. Muchaenda kune imwe hondo here? Hongu, kwasara imwe chete, tonovapedza vose. Uchidzoka ikoko uchengeta kudanana, pare zvino ndiwo uchiri kundida. Chinzwa kachisikana, mashoko angu egumisira. Ini handina zvandoteerera kwauri ini, zvandataura ndizvozvo. Ah, chisikana, ah, uchandirangarire iwe. Chimwana ichi abva ndabva mutunhu. Zviite zvakanaka katisangana. Ndimi kama kagadzirwa kama namambo. Hongu, zvekuti panopera masvondo 2 tetave pamudya tigere chaipo. Ah, zvakanaka. Asi hatizvokunyanyopembedza izvasikana. Zvinokunozoenda nepamwe. Kwete, hazvimboendi nepamwe. Murume wangu ini ndiye jinda huru mudunhu rino. Kwete wenyu asina utano. Yede. Zvinongodaka venyu vane utano asi vasina njere. Vanongoshandisa hondo nepaisingatodi. Ehezve, kurwa hondo kwativigira upfumi mumusha. Musanyanyofara zvenyu. Pfungwa dzakarodza dzichakubvisirai upfumi hwamuri kufunga imimi kuti hwapinda mumusha. Imi amai imi, asi mune svinyaya neni kani? Kana mune svinyaya neni, sviisei pachena. Tandavara ipapo. Chikomana, ziva kwekufambira ko. Unodei kuno? Chikomana chekudzingiswa ichi wati uite mushana wekuteya here? Mwoyo wako wakafara. Ko zvashata futi? Ko inini ndini ndadi? Haisimbori nyaya yekuvanza. Zvazikanwa dunhu rino rose kuti upfumi wakubva kumusha kwenyu ushiya kumusha kwangu. Chii chingaitwa nemurume wenyu imi chingaudza upfumi mumusha kunze kwekuigirwa mbeva dzisina nyanga? Aikazve dzakatamba nepwere dzikarasika dzikanongwa nejongwe. Yeya, chingonangai panhongoni nyaya yenyu inde pachena. Hapana asiri kuzviziva kuti murume wangu ini ane utezve. Izvo zvakatotumwa namambo kuti ainonogadzira runyararo. Mambo vakataura vomene kuti iye akagonogadzira runyararo ndiye achapiwa zuva. Upfumi hwobva kwenyu houya kwedu zvandanga chamboreva zviya. Yezvo, amai, zvakambodaidzirwa kupi pasina kumbodaidzirwa dare? Kana poitwa nyaya dzihuru vasina basa havadaniwi, panodanwa vakakosha voga. Imi amai imi makuda kundikwidza ukasha nehasha. Akakudzai kuti murume wangu jinda guru haana kukosha ndiyani? Ah, nyange mukakwira mukasha mungandidi. Ndimi ka makasarudza rakagomara. Soso haana moyo wakadaro. Muri varoyi vakomana. Ko marivara here muchiti ndimi varume kwavo, muchiti hamuna chamunotya kana kudedera? Ko zvazodzoka zvoshata sei kudai? Waita rombo rakanaka nhasi. Dai wakasvika nezuro ndaikukanganwa chikomana. Chikomana iwewe ndiwe derere manje rinongotutuma asi haudhaki. Asi dai wakachenjera waindibvunza kuti ndichiri pauri apa ndakashandisa mudzi upi. Kubva ndinyeurire kuti wakaita zvokudii. Iwe chikomana ndikumbire ndikuyamure zvekutoti zuva rinosara rorereka wapora kudhara. Feso mwana wekwanhiwa mukanya toita zvokudii? Chinzwa ka chikomana, muzasi megomo mune kamuti karimo, mira ndokutorera. Ndokutendai mukanya, itai zvekuchimbidza. Handina zvandingakuitai sezvo ndiri munhu werunyararo. Munhu werunyararo kupi? Kutya kuzvambaradzwa uko. Ini ndinokupaza senyoka yapinda mumba pasina kana nguva. Kungoti waona ndine nzara. Dai pasina izvozvo ndanga ndichikuzvambaradza. Ah, kungokurira pasina uko. Musina kana chinombofungwa. Amai imi, dai imi makaitwa murume wenyu, murume wenyu akaitwa imi. Hushingi wamunozvipa uhu mohuita kuhondo uko kwete kunesu vamwe vakadzi. Zvishoma izvi munin'ina, ndikakupa uchatenda chose. Ndinotenda mukoma kana mandibatsira munguva inoda kubatsirwa. Ndokuti hama chaiyo. Zvakanaka chinin'ina, chirega ndokutorera, usatya. Mukadzi chaiye anopedzera shungu pakubika nepakugeza kwete kurwisana nevamwe vakadzi. Haya, chirema china mazano zvedi. Mashoko ako aya ka mashoko egwara. Ndakunzwira urombo. Chienda hako unobika sezvo wakafutuduka kudai. Asi pakugeza wanyepa nokuti uri kuita kunhuhwa chidembo chaicho. Imi amai imi makundizvidza. Chiregai ndiende zvangu kumba kunobika. Pindaika, muri kutya kakundisunda. Bvarige ndikusudurukire zvangu. Ini chiregai ndoudza murume wangu mashoko amataura. Kushai nepamunogona. Ichi chikomana ichi chakajaidzwa. Manje da kuchitorera huriri chaiwo chinzwe parere moyo. Ya, gonana gona wake. Uyu ndamugona manje. Munin'ina, rubatsiro rwuye ndauya narwo. Iwe chikomana, hauzi zvandotaura. Ndipindure. Ari mati musandipindure, ramba wakanyarara. Chirega ndipedze kuruka hlava yangu uno. Da kuzvambaradza nechekumagadziko. Chindiro. Ndikapedza kuruka mahlava makava aka. Tomboenda kurwizi uko. Musapopotere mwana, vamwe vachiita zvine musoro kwatabva uko. Murume upiko anoita zvine musoro kudarika ini muno mudunhu rino? Usada kundinzwa iwe. Hamuna chamati maziva. Mashoko atozara dunhu rino rese. Iwe, taura nyaya yako uchingoti pwa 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 pwa. Ndizive. Ipapa ndanga ndorohwa namai Mamvere. Murume wavo akapiwa basa namambo ramusingazivi ramusina kumbonzwa. Ah. Basa. Basa rei kumbwendere yanotumwa namambo. Zvekuti imbwendezvo zvava zvenyu. Gore rino atokupinzai mugwara. Kana nemo munotopinzwa mugwara. Feso, ndinokutenda nekuchimbidza kwawaita. Uchitendeiko? Gashira uwane rubatsiro. Aiwa munin'ina, unoda kutonhorera. Wototesa makumbo ako. Wosanganisa nemvura. Wozora, unomuka waoma chikomana. Waita zvakanaka mukomana. Zuva rorereka ndoenda kwangu ndoga ndonozvibatsira. Nekuti ndiwe nyakuuya nerakaguma. Chikomana, ini ndakuenda. Ukama igasva. Tozosangana kana zvabudirira. Maita basa mukara. Njoanda kudedza chikomana. Ndati nezverwendo kuti tifamba sei kudzokera kumapfupa kana kumutumbi. Namai varipo, nemunin'ina wangu aripo, chanzvadzi ichi. Toronga nyaya yobuda pachena. Mambo wangu, ini ndinotya nekuhuta. Asi hapana watinosira nyaya iyi nokuti ika mazira angu inini mapfupa amambo anofanira kuradzikwa muninga. Zvose munun'una iri nayo kutya. Hapana asingatyi. Nokuti kutya kunobatsira kuti munhu kana achitya ari zvino ungwaro. Iko zvino mashoko anga ndiri kubika mundangariro nomwoyo mangu ndeyekuti dai zvaibvira taiendako zuva rinotevera takabata muti kuratidza runyararo totaura navo. Mudiwa, zvawakaita patakapedzisira kusangana apa, ini handakufara nazvo. Kusiya ini jinda huru rakamira serombe. Waitaura mashoko anorwadza mumwoyo. Ini ndinokutyira zvisingaite. Kana neni ndozvityira nekuda kwako mudiwa. Usapota uchindisiya ndiri ndoga. Zviri munzeve mudiwa. Saka makazonzi moenda rini? Mudiwa, zvakanzi tichaziviswa asi nenguva isipi. Kuenda kuenda hako asi mwoyo wangu hauna mufaro. Usazvidya mwoyo. Ndinodzoka ndiri mupenyu. Zvamunoreva zviri munzeve. Asi kana tasvika ikoko vakatibaya tozodii? Aikas, nhai chikomana. Kana tichinge tabaiwa baiwa tinenge tichaita sei pakudii? Inenge yawira muvhu kare. Haichachereki. Tinenge tafa. Panenge pasina zano. Zvamunoreva ndinozviwa. Asi harisi zano iri. Nekuti zano rakashaya rimwe zano hachisiri zano. Chinon'una ini ndinobvuma newe. Asi izvi ngatichiitai chauya chauya kuseva kwemurimi. Ini handichatyi kufa ini. Makuda kutamba neni manje. Makupinda nemwenje mudziva. Handisi zera renyu imi. Wambodaro ndiani? Chirindiro, chirindiro. Dzimwe nyaya usapindira mhani. Siyai mwana kani. Sumukai muende kwamambo uko munonzwa zvizere. Ndichaenda kana ndoda. Handitumwe nemudzimai ini. Pane machongwe mairi here pano pamusha? Pane matata ari muchirugu. Musati makandirongera imi. Chirege ndiende. Baba maseka chitsvimbo kenyu. Asi wakataura nevadzimu here? Bva wataura nezvivindi zvakadaro. Hongu, zvaunoziva kuti ini ndozvimiririra. Ndakayamwa ndikaguta ini. Hongu, wakayamwa ukaguta. Asi chandoziva, tsuro haiponi murutsvakaviri. Ndogara ndichikuudza. Handisi tsuro ini. Ndiri mukanya. Ndikaenda ndodzoka, usandityira ini. Ee ndizvo hazvo. Asi kana moenda, mutange mapira kuvadzimu, mobika doro, moenda pasi pemuhacha, mouchira. Zano rako izano rukuru. Ndosaka ndichida kuti uve mudzimai wangu.